Nyaya iya yexenophobia yakamboitika kuSouth Africa yoramba ichitemesa vanhu veruzhinji musoro kubva musi wakataurwa nyaya iyoyo naformer president weSouth Africa avo vanoitwa vaThabo Mbeki. Nyaya iyoyo iko zvino yopindirwa nevanhu vazhinji vakawanda. Takatanga taona uyo mutauriri weZANU-PF kana kuti mutauriri weofisi yapresident veZANU-PF vaMnangagwa, uyo anoitwa George Charamba, achitaura nyaya iyi achirambirana nemashoko ayo akanga ataurwa navaThabo Mbeki, vachitaura kuti zvino izvi zvakakonzereswa nekuti muna 2008 kwakanga kune ma-elections aida kuitwa neopposition kuZimbabwe. Saka ma-elections iwayo ndo akakonzeresa kuti vanhu vatange kupandukirana vachipisana vachiita zvezenophobia zvaiitika, nekuti kuAlexander kwakange kusina kumbobvira kwakaitwa izvozvo. Nguva yese kwaingogara maforeigners, maMozambicans, maZimbabweans nevamwe vakasiyana-siyana maforeigners, asi varitoda kuti those xenophobic attacks were orchestrated nema-elections aya aiitwa kuZimbabwe. Ndo nyaya yakaswera iri mudariro ichipisa kwazvo, asi mutauriri wavaMnangagwa akazviramba izvozvo, akataura kuti apa munenge manyeba. Nhasi zvekare tiri kuona uyo MP zvekare webato reZANU-PF iroro vanoitwa vaHonorable Tafadzwa Mugwadi vari kubuda zvekare, vari kurambirana nazvo. Vari kuti you were one of the organizers of targeted violence attacks against Zimbabweans in South Africa, which led to regrettable loss of innocent life. With your ICG, you must apologize. Ndo mashoko ari kuzobuda achitaurwa naavo Honorable Tafadzwa Mugwadi vachiramba zvino izvozvo zvakanga zviri kutaurika, zvakanga zviri kutaurwa na avo vekwaThabo Mbeki kana kuti chikwata ichocho chekuSouth Africa vari kutsvaga wekurasira mhosva iyoyo, nekuti panguva yese vanoziva kuti maZimbabweans vanhu vekuti pachavo havana kubatana. Saka vakatora nyaya vakakuti zvakakonzereswa nebato rinopikisa zvematongerwo enyika rekuZimbabwe. Hurumende yekuZimbabwe inokwanisa kungokurumidza kana kungozvibvuma, asi iko zvino tiri kuona kuti zvinhu zvakachinja. Vanhu vekuZimbabwe vari kuzviramba kubva kune vanhu vacho ivo vari kutaura kuti aiwa, hurumende yamutaura inoda kupikisa iyi kana kuti bato ramukutaura rinoda kupikisa zvematongerwo enyika iyi rakatotadza kutoinfluenza vanhu vacho vanga vachigara muSouth Africa kuti vadzoke kuti vazovavhotera. Saka simba iroro rekuti vazokwanisa kugadzira zvemaxenophobic attack vanoriwana kupi? Ende havasirivo zvekare vaibuda vachipisa vanhu vacho, vaipisa vanhu maSouth Africans veikoko. Saka ndo nyaya iri kunetsa panapa, ende ndo nyaya iri kurambwa, zviri kunzi hazvina musoro ende hazvimeke sense zvinhu izvozvo zviri kutaurika ipapa, zviri kubuda nekuna avo vaThabo Mbeki nechikwata chavo chese. Saka ndo nyaya iri kunetsa iko zvino izvi. Pari kunzi opposition haitori nasi kana simba rainaro, mukatodaro munenge makuinyebera, nekuti pamwe mazuva ese vanga vakajaira kuti vanhu veZANU-PF vanongobuda vachingobvuma zvese kungoti opposition nezvimwe zvinhu zvisina musoro. Asi iko zvino nekuda kwegeneration yakuita ichibudikira iyi inenge yakuita ichitidzidzewo pamwewo zvichida, nekuti vari kutaura izvozvo nekuti vari kuona kuti hakusisina futi bato racho rinopikisa zvematongerwo enyika muZimbabwe panguva ino. Saka ndo saka zvimwe zvacho zviri kutaurika iko zvinezvi, vari kubuda vari kuzviramba siku nesikati kuti izvozvo zvese zvamungada kutaura ndimi makatozvikonzeresa, haikona kunyebera vanhu vemuZimbabwe. Ndo nyaya iri panapa, ndo nyaya iri kunetsa yandangoti ndiuye nayo ndakakubatirai pachannel yenyu yePanyaya Vision patinokupakurirai nawo. Kana uchinge watanga kusvika panapa iri first time yako, zvakakosha kuti ugare wasubscribe, ukomenda, wolike, woshare, toramba tichidzoka tichikupai dzimwe nhau dzinonga dzichiitika.